Mofaro mukuru kuva neme pachivhitivhiti Zim HD apo patinouya tichikurukura zviri kuitika kana kuti dziri kupisa munyika yeZimbabwe. Naizvozvo nyaya ndinouya ndichikupai inyaya yeSouth African government neSADC. Kuti South African government muri kuziva kuti kuSouth Africa kune GNU, DA, Democratic Alliance neANC. Naizvozvo muri Zimbabwe DA iri kutaura kuti venue yenhingirikini yeSADC summit ngaichinjwe kuZimbabwe through vaona zviri kuitika munyika yeZimbabwe kuti maactivists akawanda vari kusungwa, vari kupambwa, vanhu vakawanda mwatasana Bishop Nyamakanga vese vakatorwa nevamwe vakawanda. Koita maAvondale 78 vanhu vaiva kune mwana uyo ane 1 year ari mujeri. Zvinhu zvakashata zviri kuitwa nebato reZANU-PF muri Zimbabwe. Naizvozvo DA iri kutaura kuti aiwa venue ngaichinjwe, ngaitwe. Naizvozvo makakatano aya muri kuona kuchinjwa kwevhenyu aya, makakatano aya ari kuita futi kuti mukuru asawane post iyo yaari kutarisira kuti awane. So muri Zimbabwe mademonstrations edu tichaita but zvatovhiringidzika kudhara. Makaona patova nenyaya dzakadai so dzakutotenderera ka zvikureva toti mukuru achichatolumike. Ndosaka mukuru akutoita hasha vanhu vangoramba achingotorwa achitwa sei autozotoda apa achichalumika. Kana ZANU-PF mukaitarisa izvozvo izvi iri kutoziva pachayo mwoyo kutoti apa chinotoreke kana kuti achitoreke. Muri Zimbabwe hazvina kumira mushe, hazvina kumira mushe. Zvetsamba iri kutaurwa kunzi vakuru veSADC vabvuma, aiwa hapasati pane kubvuma but nyaya iripo ndeyekuti chimuti chakutonetsa kutora, chimuti chakutonetsa kutora nekuti chinotoreka sei. Iye mukuru akapinda zvemudhikinyira, mukuru akapinda zvisiri izvo zvisiri kufarirwa nevanhu. So muri Zimbabwe, thank you for watching this video and next time tinokutendai nekutitsigira kwamunoita zuva nezuva. Thank you.